ndokuchingamidzai pachirongwa paivapo kare. Ngatikurukurei zvatakadzidza kuburikidza mukuverengwa kwebhuku kusasana kunoparira. Nyorai mumacomments. Ini ndichataurawo zvandakadzidza. Varume vari mudzimba, musaite kuisa gumbo mumba gumbo panze, chinhu chakaipa. Nekuda kwekuti unenge uine mhuri yako, vachinovava, vakada kuvanza Yona nerelationship yavo. Saka ndozvakaita kuti vasiye Yona kugomo, pane kuti vatakurane naYona vonotsvaga zvekunwira-nwira. Saka gumbo mumba gumbo panze ragara rakaipa. Ndakarwadziwa namai vaSara pavanga vachikumbira kuti vaperekedzwewo nemotikari kuenda kunohodha muriwo yavo nezvinhu zvavaida kuhodha zvekutengesa. Asi vachinovava vakasarudza kuti amai Sara vaise mwana kumusana, vatakure tswanda vaende pabhazi kuitira kuti ivo vanosasana zvavo nemusikana wavo wechidiki. Chimwe zvekare chandakadzidza ndechekuti ngwarirai shamwari muupenyu. Vachinovava navandudzo vakanga vari vanhu tsika nditsikewo, asi vandudzo havana kuziva kuti shamwari yavo pamwoyo iri kutarisa ziso rayo kune mwana wavo musikana. Saka ngatingwarirei, dzingave hama, ingave shamwari inoda kuzviisa pedyo newe. Vhurai maziso muone kuti havana here zvavari kuda kukanganisa mukati memba yenyu. Chimwe chinhu, vachinovava vakazenge vakudemba vari mujeri, vakataura zvakawanda kuti kuini ndikafa komotikari yangu inoitwa sei chichi. Ndiri kukurudzira ana baba mudzimba, kana motikari iripo dzidzisai ana mai kudhiraivha, nekuti remangwana rizikanwe. Ko ukarwara poshayikwa mari yekunohaya motikari, apa motikari iripo poshayikwa anobvuma kuti adhiraivhe motikari nekuti anenge achida kubhadharwa, asi mukadzi nemotikari varipo. Saka unofa motikari iripo nekuda kwekuti haudi kudzidzisa mukadzi. Takadzidzawo futi kuti kana uine chaunoyemura kune vamwe vakadzi vari kunze, yedza kuuyawo kumba kwako, gadzirisa mukadzi wako, mudzidzise, ita kuti aoneko zvakanaka zvinoyemurika. Tobva tazoenda panyaya yevabereki. Hama dzangu, kuchengeta vabereki chinhu chakanaka. Ndakarwadziwa paitaurwa nyaya yekuti baba sekuru vachinovava vakauya, hembe dzavo dzakabvaruka, mabvi ari pachena. Chokwadi mwana ari kushanda mudhorobha. Tichataura zvepozisheni nekuti akanga atoo munhu mukuru futi kauya. Zvakaoma. Chimwe chinhu ndechekuti vaidemba kuti vabereki vangu vese vakuuya kuzondishanyira ini ndisiri kokumba. Chikonzero chekusauya kuzokushanyira ndechekuti hautumire mari kumusha nemunhu kuenda kunoti baba namai gezai, handei, toda kuti mumbouya kumba kuzoshanya. Ndinovimba amai Sara dai vakapiwa mari vaienda kunotora ana mai kumba, vatengerawo hembe mutauni, vangadai vachiratidzika. Ndo zvimwe zvinhu zvandakadzidza kuna vachinovava. Alright, amai Sara, mukunyorwa kwebhuku iri navahamutyi zvinoratidza kuti mai Sara vanga vakazvininipisa. Vainzwa zvakawanda
nekuda kwekuti vakataura kuti murume wangu dzikama, hazvina kunaka kuti zita rako riite rumbo repwere. Asi mutauriro wavo vaitaura nekutsiura zvinyoro nyoro, ende takazoona kuti vaishanda nesimba. Vakakurumidzwa kuregerera murume wavo, kuregerera chinhu chinokosha. Pavakadzoka kujeri paya pavakambundikira murume wavo vachichema, ndakaona ikoko kuri kuregerera. Saka vandudzo vakandibata pane chimwe chinhu, kuti vakakwanisa kuregerera vachinovava. Munhu angapinza mwana wavo panjodzi. Ndinoona kuti vakazvitarisa vakaona kuti ivo vakanga vari munhu asina kururama, ane zvakewo zvakakanganisa. Ndichidzidza kuti vakomana kana kuti varumana baba, mukamitisa mwana wevanhu, kunyangwe muri kuda kugara naye, kunyangwe musiri kuda kugara naye, edzai nepese pamunogona kunoendesawo kamari kashoma shoma zvako kekuti ngatizivanei nehama dzekumukadzi wamunenge musisade kugara naye nekuda kwekuti pane mwana. Yuna dai akaziva kuti vachinovava ndisekuru, angadai asina kuita zvakaitika. Naivo vachinovava vangadai vakaziya kuti Yuna muzukuru, vangadai vasina kuita zvakaitika. Saka kuregererana nekuzovapa promotion chinhu chakandibata. So tsumo yandafunga after nyaya yesei, tsumo isina kutaurwa mubhuku, but tsumo yandafunga ndeyekuti chinombururuka, chinomara. Nekuti chokwadi after kufa kwaYuna tanga tichiona kuti vachinovava vanga vachifara kuti vapiwa mumwe mukana wekuti vaive murume akanaka. Neimwe yekupedzisira, rina manyanga hariputirwe. Alright, vasikana vechidiki, siyanai nevarume vevanhu. Dananai nevakomana venyu vechidiki. Ndinoona Yuna angadai akamirira kana kuda mukomana wake anga ari kuchikoro uyawe, aipota achiuya pamba, nyaya ingadai isina kusvika payakasvika. So guys, mune comments, isa comments comment box, ndatenda.